takaita ndio tiri pamwe chete takakangomusangana tiri pamwe chete sekuwirirana paukama patitanga kutomadoro pamwe chete saka isusu taishandisa kadhi kuswipe nefoni saka patakanga takushandisa foni isusu mumwe wedu tiri pamwe chete pakuma kwataita foni yainge togara iri pakaunta saka mumwe wedu akasvika pakuti isusu tari vari ndobva atora foni yaya ndobva aviga foni then musikana tabvunzwa kuti ndowatora foni zvika nemusikana ayo pamwe chete ndo pane munhu aita se atora foni ndobva tabvunzana pachedu tikasvika pakusechana kuti isusu tiri vatatu tozonetsitira mwe hapana mwana bira chiti mumwe wedu asi ngatisechane batasechana tese saka mumwe wedu watari naye foni anga yanga iri mubhutsu yakatotsikirwa ine mubhutsu takatora tifunga almost an hour tichibvunzana nyaya iyi ndokuzoona pakuti aiona kana urione foni burisa saka pakadzoka kumashure foni yebhutsu yanobva yakudhisika ndobva foni yatatase tona foni iri mubhutsu kati haona iyi foni irichi mubhutsu komana vamwe vandana muridzi wefoni ngadanwa wakati koiwo ingati achikutengera doro nguva yese kuwazosvika pakuita pfungwa yakadaro sei ndo pakatangira nawe kurwisa. Pari zvino regai ndigashire mashoko emadhira ichokwadi makaremerwa nekuti ndofunga mazuva ndichivataurira kuti vana madhira there no need yekuti vapedzei mwendo inofamba vanokuti famba varivega nhasi uno kunditaurira kuti makatofamba mukanonzwa kunzi pari kudzorerwa kuti kwamuri pabva paitika futi chimwe chiitiko nina wake abva ashayika futi ndisingazivi hangu kuti akashayika nemutoo upi zvinokusimbaradzai pane zvamukunzwa kuti vanhu ava havana kungogara chete vari kudzorera mweya wemufi munhu wavakauraya kumhuri kwedu zvinorwadza. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV zita ndo Sylvester tapfuma nesimbi yebasa nhasi uno tiri kwaSeke pamambo Seke. Nyaya yatunza kuno kuinyaya takambokunzirai pano paSly Media TV yemhuri yokwaChirunga vane mwanakomana wavo akapondwa mushure mekurwisana kwaakaita nehama dzake pabhawa rinonzi paInner City paDema. Nyaya iyoyo takakupai panapa iri nyaya iri kusuwisa izere nemisodzi pamatama kumhuri yokwaChirunga nekuda kwekuti mwana uyu achinge apondwa hapana akazopinda mujeri nekuda kwenyaya iyoyi. Zvichinzikwa zvinonzi vakomana vakasungwa vakangovharirwa asi hatina kuvaona vachifamba ndokutaura kumhuri yokwaChirunga zvikavarwadza zvikuru nekufamba kwenguva zvekare vemhuri yokwaChirunga vanozoti ivo mwanakomana wavo anonzi Tashinga munin'ina waTapiwa akatanga kuchiita mashiripiti airatidza kuti pane mweya wakanga wakamugara. Mweya wakanga wakamugara vachifamba unoratidza nekuzvizivisa kuti ndini mukoma wako Tapiwa ndiri kudzorerwa nevanhu vakandiponda kuti ndinorwisa kumhuri yekwangu nekudaro ndiri kukundwa simba. Ndo mhepo zvayaitaura ichiita. Takamboita interview nababa vaChirunga vachitizivisa kuti ndo zvakanga chimiro chakanga chiripo. Mhepo iyi payakanga iri pana Tashinga yakabva yataura kuti kana mukasandigadzira kana kundipa simba mushure me2 weeks hamuchazondiona zvekare. Ende ichokwadi ndo zvakazoitika izvozvo zvekuti Tashinga akazoshaya nekuda kwekuti mhepo iri kunzi yengozi yakadzorerwa mumusha mavo. Tagara mwedzi uno svondo rino tave muna Gunyana. Hama dzavo
dzinova ndo kune vari kunzi vakaponda vana vekwaChirunga vari vemhuri yekwaChinyanga, vekwaMadzima uyo zvekare nevekwaMurambinda. Vakasumuka vakaenda kwamambo mushure mekunge vambotraya kuenda kumhuri yekwaChirunga kuti yaititaurirane tinzwise kuti tingaite sei kuti tigarisane kana kuti tiripirane nyaya yemhosva iyi. VekwaChirunga vakati hatigoni kutaura nemi. Nhasi uno ndo pari kusangana mhuri iyi kwekutanga mushure mekunge Tapiwa apondwa mugore ra2019. Kusvika iye zvinezvi panga pachingova nemakakatanwa vachingagone kunge vachisangana nokuti kana parufu rwaTapiwa vakanga vasipo, parufu rwaTashinga vakanga vasipo, asi tinozongonzwa kuti vakazombounza mari yechema neimwe mari yekuita reimburse family yekwaChirunga pane zvavakanga varasikirwa nazvo pakuvigwa kwemwanakomana. Iye zvinezvi vauya kwaMambo Seke, ropa rakadeurwa maMambo Seke. Tave kuda kunzwa zvino kuti mambo anoti kudii zvaunganidza mhuri idzi dziri mbiri panyaya iyoyi ine ngozi mukati. Regai tipinde mudare raMambo Seke nhasi uno tinzwe kuti mambo achaitonga sei nyaya ine ropa mukati memhuri nhatu. Tinotenda kudzoka zvakare kwamuri. Ndakukumbira kuna Vhuramai kuti tiuchidzane tichiteedza tsika dzedu, saka ndinozokukumbiraiwo munondipfugamiravo petinochira katatu mune muchindiporodzera kuti katatu atite nokukurumidza tinochira kana pakapetwa katatu atibatanidze tisitauyawo changamire tine nyaya yatinayo nevekwaMubayiwa vana Madyira. Tauya tiri mapato matatu kuti isu vekwaVhuramai, vekwaana Murehwa nana Shumba ana Marero. Saka kuuya kwataita Vhuramai ndekwekuti sipasi zvapaine nyaya tiri kuda kuti titsvage gwara rekuti tingasvike mukuyanana zvakaita sei nana Madyira, nokuti mukugara nokugara tagara tiri vanhu vakakamana. Pane nyaya yokuti mwana wekwaMadyira akarwiswa nevakomana vatatu, mumwe wekwaVhuramai, mumwe wekwaMurehwa, mumwe wekwashumba kwana Marero. Saka nyaya iyoyo ndo yatiri kutsvagira gwara rekuti mutibatsirei. Saka tauya kuno kumaVhuramai kuti tingayanane sei nana Madyira. Tangoita musoro wenyaya chete tozokurukura hedu vadzika. Ya zvichokwadi musoro wenyaya, asi kundipira kwamaita ndiri kuona kuti hamuna kupedzeredza. Mati akarwiswa akasvika mukufa. Ndiregere ipapo chana zvakaitika riini? 2019. Ya kwane mazuva kutotanga kuzvinwa. Zvakaitikira kupi? Zvakaitikira Kudema. Dema yakati kurei
baba wapaina 6 ndiri kuyeuchidzwa pano kuti hanzi takatombouya kuno kwamambo kuti tikwanise kusvika parufu rwemukomana iye yakashaya nekupindana kwemazuva ndafika panga ndinorivara hangu manguregoya ndizvo vakomana vakaita basa iri vari papi muchete wacho ari munhu wakunda vakatadza kusvika yakambopindawo here mumaoko emapurisa nyaya mapurisa akaibatawo sei nyaya yacho akaenda mazita remhosva mazita remhosva witness yakanga asipo saka nyaya yakasvika pakunzi yapera nekuti witness akanga asi witness aitsvagiwa ndiani musikana akanga arimo aitengesa mubhava mamina city mari makaitikira nyaya regai tingoti vane mabasa avo ndio mashandiro avanoita asi kurasikirwa neupenyu nenzira iyo zvakanyatsofamba sei kuti mapurisa azosvika kuti tashaya witness aipapo kuti taenda achinzi parudiwa witness kati witness wacho akanga asingawanika izvozvo ndandazvibata chandinoda kunzwa ndechekuti munhu azosvika pakunzi arohwa afa chii chaachaitika zvakaitika ndekuti takanga tiri pamwe chete takangonosangana tiri pamwe chete sekuwirirana nepaukama tatitanga kutomwa doro pamwe chete saka isusu taishandisa kadhi rekuswipe nefoni saka patakanga takushandisa foni isusu mumwe wedu tatoti tiri pamwe chete pakuma wataita foni yaitogara iri pakaunta saka mumwe wedu akasvika pakuti isusu tari vari ndobva atora foni iyaya ndobva aviga foni then musikana tabvunzwa kuti ndowatora foni zvika nemusikana ayo pamwe ipapo ndopane munhu aita se atora foni ndobva tabvunzana pachedu tikasvika pakusechana kuti isusu tiri vatatu tozonotira hapana mwana anobira chii mumwe wedu asi ngatisechane batasechana tese saka mumwe wedu watari naye foni anga naye anga iri mubhutsu yakatotsikirwa iri mubhutsu takatora tofunga almost an hour tichibvunzana nyaya iyi ndokuzoona pakuti aiona kana urione foni kurisa saka pakadzoka kumashure foni yebhutsu yandobva yakudhisika ndobva foni yatatase toona foni iri mubhutsu kati haona iyi foni irichi mubhutsu komana vandana muridzi wefoni ngadanova kati koiwo ingati achikutengera doro nguva yese kuwazosvika pakuita pfungwa yakadaro sei ndo pakatangira nawe kurwisa alright tine urombo nezvakaitika rufu ndobva rwaitika zvakafamba sei kusvika pakuibwa kwemunhu rekutanga isusu patakanyitsana nemukomana neruwani ane mumwe wanga aine akatenda kumapurisa isusu tikazotorwa nemapurisa tikaenda kumapurisa tikatora nemukomana asati akanga asina kudzama panguva iyoyo mapurisa akati andikuna kumba kuna baba wacho tinoudza ndo zvaita se zvaitika tichienda nemunhu kuchipatara tikatosvika pamba pababa wacho tine mapurisa titatoto mukati meusungu baba wacho akatoti tiri pagedhi ibvai panapa nemunhu iye asida kuita se asida kuona ipana asi mwana wangu ipanapa ngaaita se ibvai panapa polisi akatiwo hatina zvotaita se hatina zvatingaita ndobva taenda bvatanosiya munhu kuchipatara isi ndobva tadzoka tasikovhara saka isi akatozondione mapurisa kunzi munhu uye vamwari vaita se ashaya
sei? ndibva isu tasunga isusu ndobva tatanga kuenda kukoti tasumbawo takuenda kukoti. Ndanzwa kuti muri nhatu kureva kuti vakomana vatatu vakaputsirana muchakabvu. Kana rufu rwaitika sekutaurwa kwazvaitwa nabvamai paukama vanhu vanovadzana zuva nezuva, mhuri dzenyu makaita basa iri dzakazokwanisa here kuenda kunozviisa pamberi pehama dzemuchakabvu? Makaenda makasvikogashirwa zvakaita sei? Vakatitambira zvakanaka. Ndibva munhu avigwa Pambasiri panhamo yange after burial. makazoenda after burial. Chakakutadzisai kuti muende munhu asati avigwa chii? Panenge paibuda mashoko ekunzi amufanire kusvika kuno. Ini ndiri mumwe akatakura huni ndichida kuenda nadzo. Takatozodziburitsirawo kunze tichisvika nadzo, asi pakazobuda mashoko ekunzi amufanire kusvika kuno. Dzinenge dziri hasha dzekufirwa. Ichokwadi kana wagashidzwa mashoko akaita saiwayo unobva wadududza, hauzokwanisa kuti uende unobatana navamwe. Asi sekunzwa kwandiri kuita kunavhurama kuti pakazosvikwa pamuzinda ipapo muchikumburana navo. Nhasi muri pano chanyatsorema chii kuti tione pekutangira? Basi vanhu tiri paukama namadyiro avazopinda, saka isusu takazogara pasi semhuri ndibva taona kuti ndibva tabata-batawo zvatakaita sei taunganidzawo zvatakaunganidza. Saka chinangwa chedu chadaisa kuti tiuye pano chekukumbirana madyiro kuti timbofamba pamwe titsvage tiwane kuti tozvifambisa sei titigadzise nhamo iyi. Chivanhu chedu ndozvachinoreva kuti kana uchinge wapindana netsaona yakaita saiyoyo, zvinotongofanirwa kuti tiwadzane nevatine takatadzira. Ivana madyira havasi kusununguka here kukugashirai kuti mukurukurirane? Ndingati nekuoma kunenge kwakaita nyaya takamboendawo tinoona samusha ikoko kuti titi isusu tega timbonanganana namadyira tichitaura nyaya iyi, pamwe taikwanisa kuzopedzisira tachinjana mashoko asina kunyatsotitambana. Ndokukumbira kuna samusha kuti tionerewo vana madyira votisvitsirewo shoko. Saka akaenda ndokunonzi aiwa hapana chakaipa kusanganei kwamambo, ndiko kusaka tauya kuno. Vana madyira ndo vakataiwa vachitengai kwamambo, tinowana kukurukura. Tinokugashirai mhuri dzese. Ichokwadi madzimambo paine chimiro chakaita saichochi tiripo pakuyananisa mhuri. Kureva kuti maenda pana madyira vachiti atende kwamambo, imimi mauya kuno kuzondituma kuti ndiite munyai wenyu kunana madyira, ndizvozvo? Ndosvika neshoko rekuti kudii kuna madyira? Chatachikumbira mambo kunana madyira pachekuti etambowana kuti nzita munotsvaga munhu kuti
zvingagadzirwe zvacho ndezvipi pachivanhu chedu tozvinototanga zvatsvakwa kuti tozvigadzirisa sei. Chivanhu chedu chinotidzidzisa kuti panonzi hande timbonorasa mvura. Igaroziva iyoyo. Asi kuenda kundonzvera kuti tizwe kuti zvakakonzereswa nei, handiti zvichanzwiwa ndochokwadi, asi zvakakonzeresa mukuwanikwa kwazvichaitwa imimi mune maoko ane ropa kudai izvi, pfungwa dzenyu dziri papi chaipo chaipo, nokuti kunyange munhu akafa neurwere hwake tinonorasa mvura. Kana akatsikwa nemotokari, kana kurumwa nenyoka, kana neHIV chaiyo, tinoenda kunorasa mvura. Asi nechimiro chenyaya iyi, imimi pfungwa dzenyu dzadziri papi? Mavhura mavi tinozviziva mukugara kwatinoita kuti kana pasvikwa pakadai haisi mhosva yekutamba nayo kai, panotoda kuripwa nedzimwe tsika dzinoitwa. Ndogwarara tiri kutsvaga mavhura mavi kuti tikabuda tikanotsanangurirwa kuti fambai makadai, tiri pamwe chete, kwete tega isu, tiri pamwe chete, tonopiwa tiri pamwe chete, toteedzerawo nzira iyo yatinenge tapiwa. Dzimwe nguva tinokwanisa kuti tibva tadzimura rimwe remoto rinogona kuzenge richizobuda. Ya, sekutaura kwandamboita kuti kambe munhu akafa natural death, tinoenda tonotsvaga chikonzero. Kazhinji kazhinji tinechida kunonzwa kuti mudzinza medu pane chatingati tiri kurarama takarevara here kugadzirisa, tigadzirise. Zvakafanana kuti vekwamadyira kana vasina kuzviita vari vega vakangopapota nekuti mutumbi wakapararana yama yavo, vanoenda kunobvunza kuti chazokonzeresa kuti mwana uyu apindane netsaona yakadai chii, bate zvavo. Imimiwo mune ropa mumaoko, munosumuka moenda kuti kana taakusangana nezvakadai chii. Nyaya hombe haizi yekufamba, nyaya iriko chaiyo ndeyekuti makotamisa usu kuti muti honai Madyira, ndisi takapfuudza upenyu mwana wenyu. Isu tinozviziva kuti munhu akafa nenzira iyoyo yatova ngozi. Saka taachida kuti tikurukure, tinzwe kuti pane zvamungati munurowo here nazvo kufarira ngozi iyi. Sandizvo here? Ndizvozvo chaizvo mavhura mavisi. Saka tapira kuti tiuye pamuri mavhura mavi kurakidza kuti tiri kukotamisa uso nekuti chiitiko chakaitika ichi chinorwadza kwavari, chotirwadza zvakare isu. Saka tiri kuda kuti tidzokerane nana Madyira. Vana Madyira vava vachizviziva here kuti
ndopfungwa dzamuinadzo dzekuti munotanga manonzwa kunana Mufembere chakakonzeresa vazviziva apa pamusarema apa tasingatodi kutsvaga chakakonzeresa isu chatanda kutsvaga kuti zviri kudiwa zvacho nevhu kuti zvii uripo hwacho kuti tikwanise kuzoita tigadzirisei ipapo ndopatakananga isusu zvingade nanga izvi handiti kungovaengeja se kuziva kwenyu kuti mune mhosva kungovataurira ana Madyira kuti mhosva tiri kuiziva takaibvuma upenyu hwakapfuura yadova ngozi tingayanana chirudzi takazvipira kuti tikupei zvamunoda. Vamwe vanobva vati aiwa mufanira taura ega zvaanoda handiti kana vataura saizvozvo ndopamunoti kuti ngazvizive sei isusu tatisingade kuti zvigodzokorereka futi maybe hatichifambai tinonzwa kuti Mufaro ari kudei asi mati mambosangana nemazwi here iwayo kubva kunana Madyira tisati tasangana nawo amusati masangana dzimwe nguva ndo kuchikumbiro chati tauya kwamuri kudai mavhurama kuti kana zvichikwanisika mukupanana mashoko dzimwe nguva vana Madyira vanogona kutaurawo pfungwa dzavo. hamuna kutadza kuuya ndosaka tiri kuita hurukuro idzodzi kurodzana njere. The first point of call is to engage ana Madyira. Hurukuro idzodzo ndo dzichazotirunzira kuti taakuita zvipi. Handiti muri kwaMadyira muri pano tine urombo nezvakaitika apo mana kutsakatika kwemunhu aizi Nyore sevanhu tagara tinozviziva kuti munhu akafa sekureva kwanamboita pashura apa tinomhanya-mhanyawo kuti kana paine zvakatadzwa nevakuru vedu zviri kuramba zvichikonzeresa kuti tipindane netsaona dzakaita saizvozvi tizvigadzirise. Ipapa pasiripo pandinoda kuti nditaure nemi ipapo pandoda kutaura nemi ana Madyira ndofunga muri kunzwa mashoko atiri kugovana nana Bhuramai chavari kuda chaizvo ndechekuti vazvininipise vachikubvunzai kuti zvatiine ropa mumwiri medu torigeza sei kuti tirambe tichiyanana tichidyidzana sezvamuri kungoita mazuva ese muri kungosangana mamunosangana ungane misangano michato dzinganamo hamuzomboregera kukwazisana nekuti pane nyaya isati yapera. Saka kuuya kwavaita mavarunzira kuti vauye kuno makagona nhasi tiri kutaura takasununguka hamene kuti mumhuri menyu pana angakwanise here kutibetsera nekutitaurira chimiro chamuinacho panyaya iyi. tiri kuzvenzwa munhu avatsanangurwa nzeve dzanga dzichingwa isisu semwoyo kwaMadyira kurasikirwa kwatakaitwa nemwoyo wedu nyaya yekutaurwa zvinhu zvakafanira nezvizvo haisitsva munyika takangokura chirwa kwakati kwapondwa munhu kwakati kwadzo iyi zvakagara chiti
asi zvine nheredzwa dzinoteerwa kana zvaitika sekutaura kwamaita kuti hazvadaro makazoenda vachitaura zvemapurisa nyaya yakaiswa kumapurisa yaiswa kumapurisa saizvozvo ndanzwa kunge pakazoitongwa here nyaya yacho nemafambiro yange yakaita saka nekushayikwa kweumbondo kwaderi kunyanya kunzvonzi kwakaita kuti anopa uchapupa hapana anopa uchapupa hapana saka zvakazoita kuti zvipere zvakadaro nekuti pashayikwa neumbondo tisingazivi matare nekuti matare anotora nyaya dzavo nenzira dzavo dzakakodzera saka isu kwamadyira kuti tine dare ratakazombodzwa kunzi raitwa kumatare remwana wenyu uyo akafa hatina chatikuziva pazviri saka tinongoti hanafuramba yekuti vazouya matidaidza kwatiri isu zvino iwo ukama hwamukunzwa uripo tiri hama nehama zvichokwa but kana paine chikanganisika chinoona chiri kukasanurwa kuti ukama huya husaparare hurambe huri saka nyaya huru iri patiri ndekuti chinhu chikaitwa chine nguva yachinofanira kunge chichirakidza iye zvinomanzwa kwavataura kwazvakaitikira kusvikira nhasi tigere muno pesaka makore haasi ekutapa kunzi papera mairi papera matatu papera mana kuti dzimwe nguva hatizivi kuti zvinenge zvakamira sei. Tiri kupfuurira mberi nenyaya iyi pabuda nyaya yekuti mambo vari kuti imi mhuri yekwaachirunga makambofambawo here muti muona kuti chii chanetsa mukati memusha wenyu chaita kuti muve nejambwa rekuponderwa mwana wenyu. Aiwa vataura kuti takafamba asi mukufamba imomo takanzwa kuti kupondwa kwemwana wedu kwazoita kuti vive mhuri nhatu idzi dzakaponda mwana wedu zviri kunzi vakafambawo vakaita zvavakaita vakadzorera ngozi mumusha medu iye zvinhu zvitarasikirwa nemwana anonzi Tashinga. Regai tivanzwe vachitaura. Saka isu kana takuzotaura divi redu manje hazvitiitire zvakanaka nekuti zvakadaro izvi isi hatairegera hataigara chete mwana wedu zviri zvekufamba izvi ende hatinei nokuti tafamba nako nokuti tiri kutoda kutsvaga kuti ko mumhuri medu mune zvakakanganisika zviri kwakutisanganywe zvakadai tazviwana togadzira kuti mangwani zvirege kuramba zvichiitika. Rombo kakaipa manje ratakutaura semhuri yekwamazviri nderekuti zvadaro izvi tinofamba kwamunofamba munoudzwa maudzwa zvamunoudzwa imi nekuda kuti mafamba maenda kuti munoudzwa munogamuchira zvamadi nhasi uno tiri kutaura kuti emukomana akaanza kune vakomana patinofamba kanoudzwa mukomana ari kudzorerwa kupi kwamuri varidzi ko haukamu since takaipisirwa tinoziva nyika yakadaro ine vanozvigona izvo kuti indikaita ichi vachigone kundiwana nekuti ndakagadzirira mambo tikakuudzai kuti akazodzoka futi mukomana uya chichidaro izvo akasikotora mimi namwari tichiudzwa nevanotiudza iye zvapeitumetu yakaenda nenyaya iyo yakaitwa nemhuri nhatu dziri kutavhera kuti isu tarasivana vaviri akatanga uya ndikudzorerwa kupi. Saka tiri kuti zvisinei chinhu chese chinoitika muvanhu chinogadziriswa. Saka pari zvino hatina chatogona kutaura nanavhura. Mhuri yokwachirunga iri kukumbira nguva
kuna mambo kuti tangodaidzwa tikauya kuno isu tisina kumbogara sedare kuti tione kuti ava zvavauya vachizvinenepisa kwa mambo vachida kunzwa kuti isusu tinofungei marenge nekutipondera kwavakaita weropa redu ivo vari veukama zvekare hatina zvatati tagara pasi kuti tione kuti tingavati varipe sei uye vangaripe zvakadii ndo nyaya yataa kuti tinzwe iye zvino izvi vachitaurirana kuti kubva zvino zvichienda kumberi vanoifambisa sei. Isu chatange tasumukira semhuri ndekuti tinonzwa kuti mambo zvakatidaidza vatidaidzire because kudaidzwa kwedu kwakusina ajenda. Saka tauya pano kuti sekuudzwa nekutaurwa kwazvaitwa emisa mambo mati ine muda kuti ndiwe mediator pamunhu idzi ndo zvamukudairana zvakanaka vakati mungu. Saka isu tiri kuti tanzwa zvataura semadyira panze tiri kuti tazvinzwa asi hatina chekutaura pari zvino pamusoro pazvo nekuti semhuri ivo kuti vazwa kudai vakagara semhuri kuti imi zvinizvi tikasadai hazvifana ndo vavabuda nedecision kuti handikwa mambo saizvozvo. Saka isitiri tose mhuriwo tinogarawo pasi manzose paya todii paya kana taita mhinduro tinoudza futi kupi kwete kwavaya namambo kwamuri imi nekuti tinenge takusvikuudzai zviri matiri ndizive kana taine mwanda kupamisira kwamajira basa zvandataura izvo anogona kuti dede nekuti tiwane kuenda mberi. Pari zvino regai ndigashire mashoko enyu madhira. Ichokwadi makaremerwa nekuti ndofunga mazuva anitivataurira kuti vana madhira there was no need yekuti vakuedzei tumende rinofamba vanotofamba vari vega. Nhasi uno muri kunditaurira kuti makatofamba mukanonzwa kunzi mupa ari kudzorerwa kuti kwamuri pabva paitika futi chimwe chiitiko munina wake abva ashayika kuti ndisingazivi hangu kuti akashayika nemutoo upi. Zvinokusimbaradzai pane zvamuri kunzwa kuti vanhu ava havana kungogara chete vari kudzorera mweya wemufi munhu wavakauraya kumhuri kwenyu. Zvinorwadza, zvinoshungurudza, ndochokwadi chizere pasina kuvanzirana. Regai ndijekese ndabvira mumba mapapatisisa ina handina kukudeedzai. Ndofunga manzwa ndichibvunza nekubvunzurudza maitikiro azvakaita out of picture completely. Ivo vachitaura kana mama makavhura nzeve vati vakauya kumhuri kwenyu hanzi imini ndimakavati handeitosangana pamambo panambo zvinzwa zvakaitikere saizvozvo kuti vakauya kwamuri imini pamati handeitosangana pamambo. Kwete mama isu sana vakuru vemhuri yokwamadziro hatina chakadaro. Kana vakadaro
kune vana vedu vakambopinzana zvikabuda saizvozvo. Isu chatakudza tichekuti tadaidzwa nani namama. Tinokutendai Majira, tisingarambe tichidzongera kuti zvakambofamba sei kuti muuye kuno. Hatingogashirai kuti nhasi taita dai redu. Ndinogashira zvamareva Majira kuti nhasi hamuna chekutaura. Munoda kudzokera kumhuri. Musikokurukura muwana position yamunotora ndiyo yamunodzoka nayo kuno kuti mambo isu semhuri chimiriro chedu ndechichi. Ndizvozvo ini ndinosununguka kukugumirai tinoita saizvozvo. Ndichavaudza kuti pamumire chandinokumbirisa ndechekuti kana modzokera kurukurai mupanane mazwi ekuti nyaya ipere kuti ngona ngozi riripira. Vongu vangataure mazwi avo ekuti tiri kuda kuti tiwane kuyanana nana Majira. Kuyanana kunofanirwa kuvepo, asi zviri kuseri zvavasiri kuda kutaura ndo zvazoita kuti vati hatimbokurukurai nana Majira, kunyange vachisambana vachiisa pfungaidzo yekuti dzokera kwawakaberekwa. Havambozvikwanisa kwenguva charamba ichipindana nokuti mufi ambozvitaura zvamwe pasi anorwa ega. Vanogona kunge vatoremerwa izvozvi, asi vanogona kutadza kutaura kuti takaremerwa vedu, asi riro gwara rekuti vanunurwa. Dai vavataura kuti isusu taremerwa akomana, tibatsirei. Ndofunga kana nhasi nyika dai maitondipa, zvino vaita kakuhwanda kekuti regai titume mambo tiwane kutaurirana nana Majira. Ana Brahmani, ndofunga nzeve dzenyu dzakavhurika. Ana Majira vari kuti kutoremekedza shoko rabva namambo kuti uyai, saka vauya. Vachinzwa mazwi atiri kugovana aya, vari kuti vari kuda kumbodzokera kumuzinda kwavo, vanoziva nyaya iyoyi. Kana vawana pavanomisikidza kuti aiwa hatitidzokerai kwamambo, tinovati zvakati, ndichavaona nekudzoka. Kana angawana izwi angade kuti tigovana izvi nemazwi atapiwa naMajira. Zvatanzwa ndizvo zvomuone rangu, zvataurwa ndizvo. Kana muchigashira zvekutaurwa nana Majira, isitangogara takateya nzeve. Musi wavanodzoka neshoko ravo ndinokuzivisai.
asi ndinoda kubva ndakukarira yambo mama kuti hatitaurei zvatinenge tichida kwete kupanidzira. Riri shoko ririkudza kuti makaenda kwavari vakati hatisanganei kwamambo. Kana makazviita ndodayira kuti munhu wamakataura naye anga asina kodzero yekutaura, achitaura achimiririra mhuri. Ava ndivo vana baba vamungadai makaenda pavari. Handisi kuramba kuti makambovaengedza, no, asi wamakasvitsa shoko nezvandanzwa kubva kunana Madyira anga asina kodzero yekuti anoriita rake ega okupai mhinduro yaanoda. Ini vanhu ava ndinambovaedza vatauri hatipote tichipagadzirisa ipapo kuitira kuti mafambiro enyaya dzedu asi kwati anoonekera. Madyira nokupai mukana wekuti mudzokere kuruzinga munokurukura nyaya iyoyo. Tikatarisa ndofunga pane makore 6 zvaitika izvi ndizvozvo. Hatizodzei mufi nekuti zvinezvi ari kumbobererera nesaa. Handitoziva kuti nechimiro ichochi makamurova guva here mwana kwete zvaitomshamisa kuti mairova guva musati maripisa vana, musati mavatonga nyaya yavo iri pachena yavakidzira. Chiregai kuremerwa nemashoko avataura kuti nyaya yakangonyangarika nekuti pakashayikwa mupuri. I don't think it demands a rocket scientist to understand that this was a typical leader. Penengura wekurukura nechimiro chekuti this is a murder case. Isu ngatidzokerai kumusha tonokurukura tiine chinangwa chekuti tizorodze mweya ndapota zvavo Madyira vadzi. Ndifunga kuti pane kumwe kumberi kwatingachienda izvozvi nekweseni simboti regai tichipendera nyaya iyi tichiti mativi ese ari mairi kana paine anonzwa kuti pane zvaanoda kuti ataure sunungukai tipeture nyaya. Kunyararisa kureva kuti patasvika pari nhasi sekuti nyaya yatanga kuti tiyanane ndizvozvo motifambira zvakanaka Madyira ramai tinotenda motifambira zvakanaka nyenge masida kugutsikana kuti tinosvika kumagumo kwenyaya iyo. Maita ine kuuya.
Mufambe zvakanaka. Ana mai mundipfugamirawo muzopururidzira sekupururudza kwamandiita tichionekana namama. Mambo vanovhara dare iri vachiti taakukupai nguva yekuti imi mhuri yekwana Tapiwa naTashinga munogara pasi modzoka kuno motiudza zvamunenge maronga tokuunganidzai zvekare. Asi chikumbiro chavaita kune vekwaChirunga ndechekuti mukomana Tapiwa pamwechete naTashinga mukuronga kwese kwamuri kuita itai zvinoita kuti vagozorora varambe kuramba vachingopepereka. Ndo patasira tichazenge tichidzoka zvekare kuno kana mhuri dzenge dzaungana muri mbiri idzodzizi tichinzwa kuti vekwaChirunga vanoda kuripirwa sei. Mambo vanopedzisa nekuvhara vachirayira mhuri dzekwamadzima dzekwamurambinda pamwechete nemhuri yekwaChinyanga vachivazivisa kuti zivai kuti nyaya iyi inyaya ine ropa mumaoko, munofana kuibata zvakanaka, mufambidzana nevamwe zvakanaka. Asi nyaya yawo iripo ndeyekuti pari kuchiri kufungidzirwa kuti mhuri iyi yauya zvayo kwamambo, asi mubvunzo uri kusara uripo ndewekuti kana vari kuuya vaine tsitsi vachida kuti vataurirane, ko sei pakazoitwa zvekuti mhepo idzokere kwavakapondwa makore esaya kubva 2019 kusvika 2025 vanga vachiita sei, uye mambo abvunzwa chii chakunetsai chazoita kuti musumuke nhasi after makore esaya mudzoke kwamambo. Tichazvinzwa munyaya yedu ino yatiri kufamba nemhuri mbiri idzi tichinzwa kuti Tashinga pamwechete naTapiwa vangaripwe sei pangozi yevanhu vaviri. Tiri pano paChief Seke. Sitandozovesa tapfumane ramai muchisubscribe nekulike Sly Media TV.